vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so, kuti ndige ndichizosvikawo pakuroora maid wangu. Izvo ndo zvakaitika. Mukomana chi ndakaroorawo mudzimai wangu who was a very successful medical doctor ipapo apo patainge tichiri kuZimbabwe. Then ndipo apo paakabva achizoti ainge awana mukana, ndiye akazotondibetserawo kuti ndige ndichizouyawo kunoku kwandiri kumhiri kwemakungwa, but ainge asingatozviziviwo panguva yacho iyoyo kuti kuzimu uku ndainge ndatosiya zvangu ndamitisa maid wedu. So ipapo pakuzonotaurirana ndo pakaita sekunge takabva tazotanga kusanzwisisana, because zvinhu zvake ainge achida kuzviita nekukasika. Ini ndikabva ndati ko unogozviita seiko nekukasika zvinhu izvi, because you need to consider kuti right now vana vari mumaboarding school and we had built our life kunoku kuZimbabwe. Tainge tiine tarisiro yekuti apo patinenge tava kuzoda kunoretire, that is when we will travel abroad. But akabva ati all of my friends they are all living in America, apa inini ndini ndega ndiri kunoku kuAfrica, in which that was not the truth. Yes, indeed there were some of her friends vainge variko kunoku kumhiri kwemakungwa, but vamwe vainge vachiri kuZim that time, because most of the people they were still starting to process my papers avo. Ndikabva ndati kotadi tamirira mwana at least kusvika mwana akwanisa kunyora grade 7, because tainge tiine umwe mwana wedu ainge achiri kuprimary, vamwe ndo vainge vachiri kumasecondary. Tikati kana uyu at least tikangopusha for about 4 years akanyora grade 7 yake, then from there on we can move abroad. Akabva anditi no, I have to do it now. Mukomanashi, I might sound as if I was someone that was very selfish, but akatongoti one day achibva kubasa ndokubva atongoti kwandiri, I am planning and I am thinking kuti it is far much better kuti tinge tichienda kumhiri kwemakungwa. Ndikati just like that. Akabva anditi hongu just like that. Ndikabva ndati naiwe ko process yacho inombofambiswa sei? Akabva anditi inini sezvo ndirini ndinenge ndiine mapapers ari bo, iwewe sezvo usina kunyatsokuenderera mberi nechikoro, it means kuti you will be following behind. Ndikati how long is it going to take? Akabva anditi -7 years tinenge tava tose. Ndikati like for real, now you are telling me kuti you want to make this important decision and now wava kuti we can be separated for at least 7 years uri busy uchigadzirira nzvimbo yekuti ndinge ndichizoyawo ikoko. Akabva atonditi rasha, akabva anditi ndinenge ndichipota ndichidzoka kumba. Ndikati but it is not the same yekuti tinenge tichigara pamwe chete, the kids are going to miss you. Takanetsana. On that very same night munhu akabva aenda kwava kutonorara muspare bedroom umo maakazotanga kutorara kuzonosvika achizouya kunoku kumhiri kwemakungwa. It was really terrible and tough. Ndakasvika pakuonda nekuda kwestress, ndikatodevelopa zvimwe zvirwere zvakaita sema-acids nekuda kwestress dzandainge ndava nadzo, because tainge tava kungogara tichingonetsana chete. Then she processed her papers, ndichitoti zvimwe kuda munhu ari kunyepaini, but at the end of the day akazotongondirakidza ratongova visa. Akanditi ona baby, visa rangu raita. Ndikati so you are like really serious kuti watofunga kuti zviri nani kuti unge uchisiya basa unge uchienda kumhiri kwemakungwa? Akanditi yeah, yes of course, because the money is that damn good. Mukomanachi, we went to the airport. Hama dzake dzainge dzizere nemufaro, dzanguwo hama dzainge dzisingafari nekuda kwekuti mudzimai ainge asarudza kuti ange achiita zvaainge achinzwa kuda iye, because ndakatombozama kuti ndinge ndichidana hama dzangu vana mukoma vana bamunini, ndikati uyai munge muchimbotaura naamai guru venyu vari kuti ivo zvinenge zviri nani kuti vange vachienda kumhiri kwemakungwa vachitisiya kunoku, then tozovatevera kana kuri kunzi zvinhu zvinenge zvaita. Munhu aitotsika madziro, ende hama dzacho dzakabva dzapindira nyaya yacho, zvikabva zvanzi siya mwana wedu anga achienda kunoshanda, nekuti ivo vainge vatovawo nehope yekuti kana iye akagara aendako kumhiri kwemakungwa aikwanisa kuzovatumidzirawo mari, nekuti vange
vachizoteverawo ndiyo yainge yava issue yainge yavapo ipapo mukoma. Ndainge ndava kusatomboonekwa sekunge ndiri chinhu. Worst of all, apo paakazotobhuka maflight tickets mukoma akandimanikidza kutengesa motikari, akatoti motikari inofanira kutoti inge ichitotengesewa so that we can manage. Mukoma, we booked those flight tickets even though ndainge ndisingadi zvangu, ndokubva munhu azoenda. Mushure mekunge aenda, she had promised kuti she was going to come back at least after each and every 8 kana kuti 6 months. 6 months dzakati dzadarika, munhu kwava kutanga kundipa ma-excuses akanditi handichazouya, zvinhu zvangu hazvisati zvabatana. After 8 months munhu kwava kuti handichazouya at least kana gore rapera. We counted the year, munhu kwava kuzouya after 1 year 6 months. Pose ipapo ndainge ndigere nevana, apa vana vainge vava kuboarding school. Zvino ndainge ndava kungogara nguva dzose ndiina maid. Mazuva ekutanga mukoma ndainge ndisitomborina kana basa naye maid uyu because she was not even up to my standard and up to my level. Vainge vatoriko vakadzi mukufamba umu vainge vachitondichiva vachitoda nezvangu, but ndichitongovaramba uye zvekare nekutovarakidza kuti ndainge ndisitomborina kana basa navo because ndaizviudza kuti zvimwe kuda vanenge vari vatengesi vanenge vatumidzirwa nemudzimai wangu kuti ange achida kuzongonditsvakira nyaya yekuti asazondiitirawo kuti mapapers angu ange achizoita right. She kept on delaying mukoma. The more that I stayed na maid, the more that I started to see her as my wife. Aindiwachira achindibikira achiita zvose, neniu I started buying little gifts for her. Zvakangotanga umwe musi ndakatoti ndichibva kutown ndokubva ndangotiwo paya pandainge ndongonhongawo tuma small foodstuffs ndikabva ndangomutengerawo nekachocolate. Ndopa zvakatangirawo ipapo kwava kumupa. When I looked at her as she was eating that chocolate, kushata kwose kuya handina kana kuzombokuona, ndokubva ndatotanga kutomuchiva. Zvakatora nguva kuzonosvika tichizotanga kuzosika bonde tose. Kunyange mudzimai wangu paakazouya after nguva yake iyoyo, inini namaid tainge tava kutorara tose and tainge tava kutodanana. I kept on pretending and just lying to my wife kuti I was still in there with her. Ndakabva achizokasikawo kuti mapapers angu ange achizoita right. Ndakabva ndachizomutevera nomwe mwana wedu mukomana. Takazoti tasvika kuno ndokubva ndachizowanawo basa ndikatanga kushanda. Apa ndainge ndingori in communication namaid sezvo ndainge ndatozviziva kuti maid ainge atova nepamuviri. I took care of her uye zvekare hama dzangu dzaitopota dzichienda dzichitonowadzana nehama dzake zvekutoti vainge vava kutozviziva kutoti ndiye mudzimai wangu. Ukuwo ndichisvika kunoku munhu kwava kundiudza kuti kunoku there is a cultural shift. Unofanira kutoti unge uchitozviziva kutoti iwewe even though you are a man, but if I tell you to do some things, since I am the breadwinner in this home, then you can do those things for me. Hapana paungazotarisira kuti kana ndabva kubasa ndichakupfugamira, izvozvo kunoku hazviko. Ndakabva ndati it is okay. Ko ndaigozivei kuti mudzimai wangu iye ainge atopanduka zvake zvekuti zvose izvo zvaindiudza kuti ainge asina kumbogara akasika bonde neumwe murume makore ose awo paainge achirarama ari kuno ari ega ndo dzinonzi nhema. Because you can just imagine kuti I found out kuti ainge ava kutoitawo zvekutoendawo kuma night clubs having fun. So you think kuti munhu ari ega pane paanozozviudza kuti I just went there to have fun and now I am going back. It's obviously pane zvinokwanisa kuzongoitika iwewe usina kana chaunenge uchitomboziva, wakati kubu nehope uriko kuZimbabwe, munhu zvake achitojabula achinakidzwa nelife yake. So pandakangozviziva kuti ndo zvainge zvichiitika, slowly but surely mukadzi wangu akabva achizotanga kubuda mumwoyo mangu. And considering the fact yekuti ndainge ndasiya umwe munhu ainge ari honest wandaitoziva kutoti akatondimirira kuAfrica uko with everything that we had shared in between the both of us, ndo zvakazotokonzeresa kuti situation yacho inge ichizotowedzera kutooma pakati pangu nemudzimai wangu. She started mistreating me because dzimwe nguva ainditi kana
akati ndinoda kuti unge uchiita ma-errands but not like ma-normal errands, zvimwe zvezvo zvokungoda kungondiwachisa, so aikwanisa kungodzoka kumba apa uchinatsokuona kuti it is late over tokudza kuti enda unonditengera chakati, and when you would calculate unenge uchitoona kutoti munhu uyu atodarika napo pashopu ipapo and she ignored over auya over atokuitira zvezvia zvehasha zvinenge zviine hasha mukati over atokuti iwewe I want you to go back there so that you can buy whatever that I want. Saka the more that I started to refuse, the more that we started fighting. Akabva azondidzinga zveshuwa ndakadzingwa mukoma, then I started sharing this other apartment with this other guy, ndokubva tachizoenda through that divorce process. Akabva anditi even though we are getting divorced but I want you to have a relationship with our kids. Nanasi uno mukoma we still have the relationship with the kids, just that inini naamai vacho takazosiyana. One thing that I learned about nyika idzi dzekuno, ma first world countries, they can easily destroy you and your wife, and it is unfortunate kuti she was the one who first came here and she got swallowed up by America. Zvimwe kuda dai kwanga kuri kunzi ndini ndakatanga kuya kunoku, zvimwe zvingadai zvakazoenda nepamwe. It hurts me the most kuti ndakazosvika pakuzoroora maid nekuda kwesituation, munhu wandainge ndisina kana kumbogara ndakachiva kana zvachose. Even in my wildest dreams I never thought kuti I'll end up sharing a bed with such a woman, but now she is the mother of my kids. Ndakazoitawo kuti ange achizouyawo kunoku kumhiri kwemakungwa, but unfortunately at that time ndainge ndisati ndava fully independent. All that I did was that she could come here as an asylum seeker, zvakewo zvikazoita right. Makore acho iwawo zvainge zvisati zvanyanyisa kunetsa. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo mukoma Nashi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi chandonyanya kuda kuziva uye zvekare kubva kumhuri yeZimbabwe ndechekuti zvandakaita izvi ndikanzi ndakatadza here. Pane zvose izvi zvandakaita hanzi ndakatadza here, please ndibetsereiwo. So ngativabatsireiwo mukoma vedu ava mucomment section. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndinoda kureurura kuti ndakauraya mwana wesister yangu ndichida kuti saluni yangu inge ichizowana macustomers akawanda. Mukoma Nashi makadi zvenyu. Zita rangu chingonditi Trish, not my real name. Ndiri mukadzi ndine makore 39 years yekuberekwa. Apo pandakazorombera saloon ndainge ndiine 31 years. At that time ndainge ndichangobvawo mukurambana kana ndichangoti mukurambwa nemurume after aita mari. Murume wangu iye aita zvechikorokoza, at the same time aitawo zvekunotora nyanga dzezvipembere achitengesa, ainge aine macustomers ake. Saka pane pamwe pavakazomborova rimwe dhiri vakabva nenyanga yechipembere kuhwange uko. Ainge aine mari yakawanda mushure mekunge atengesa nyanga iyoyo. Mukoma munhu kwava kuti inini zvepanapa handichadi, ndava kuda kumbobuda ndimbonotsvaka imba. Ndakafara chaizvo kwava kutozivisawo vabereki vangu kuti upenyu hwainge hwava kuda kutochinja. Asi chakangondinetsawo, like friend yangu yakandibvunza kuti asiwo wakambozviona kupi kuti murume anouya nemari yakawanda kudaro mumba obva atongobuda nayo yose mari iyoyo, kwava kuti ari kuda kuenda kunotsvaka imba. Kukana kuri kunzi akaenda kunotsvaka imba iyi maybe noumwe mukadzi uchazoita sei. But I did not want to believe kuti that was what was going to happen, because munhu wangu ndainge ndichimuda ndichivimba naye. But mukoma Nashi zuva rakazoti ranyura kudai kunopinza phone call, uye ndakabva ndaona kuti call yainge yava kusatombopinda zvachose kutozama kufonera mabhururu ake, vese vainge vava kusadavira macall angu. Izvo munhu akaswera muswere wese wezuva achiita shopping, achitenga furniture zvake mutown neumwe mukadzi waainge ava kudanana naye. Shuwa kungonotora munhu ake patouchline, hanzi ndeumwe mukadzi waaiwanzokufambidzana naye achitenga makumbo kwaari, ndiye waakazoroora iyeye. Vakaenda vakanotenga furniture, imba vainge vatogara vatotsvaka. Mukoma Nashi nemadhuriro anoita marentals kunana Bruku uko ndokwandakanzwa kuti vainge vava kugara. Ndakachema kusvika misodzi yaoma ndichizvibvunza kuti asi wai Mwari vainge vasarudza
kundirova neshamu yainge ichirwadza kudaro. Mushure mekunge ndaona kuti kuchema kwainge kuchitongondikanganisa, there was nothing that was happening to me, and I told myself kuti it was far much better kuti ndinge ndichingoramba ndichingoendererawo mberi neupenyu hwangu sezvo ndainge ndiine kasaluni kangu, because ainge akandipa mari. Varume vakangwara, akandipa mari akabva anditi mari iyi ndeyako, saka uchaita zvaunonzwa kuda nayo mari iyi. Izvo munhu ainge achitozviziva kutoti he was about to leave me, saka dzainge dzitongoriwo nzira dzekuti ange achitongonzondisiya ndiine kamari kandinenge ndiinako. Mukomana she lucky enough kamari ikako ndainge ndisati ndakashandisa zvangu. Ndakazoenda kune uyo wandainge ndambotaurirana naye paishu yekuzoshare saloon. Ainge agara aine equipment, kwava kuchipedzisa kamwe kamari mushure mekunge ndambomupa imwe mari before, ndokubva ndachizotoenderera mberi zvangu nebasa rangu rekuruka vanhu musoro. So ndakamboti chovhei, but ndikaona kuti zvinhu zvainge zvakatongooma, vanhu vaita sekunge vaneka kundisema. Ndainge ndatogara ndatoganyirwa nemukadzi wacho iye uyo ainge ava kugara nemurume wangu. Ainge achifungidzira kuti zvimwe kuda murume wangu achizofunga nezvangu. Hanzi akabva achizotenga chidhori icho chaakadeketerera muzita rangu. Mushure mekunge adeketerera chidhori ichi muzita rangu, ndokubva achizochigezesa netsvina yembwa kuti vanhu vange vachizondisema. So pandakazofind out kuti this was what was causing everything, ndakarwadziwa mukoma. Asi mukuzonokumbukawo kwangu handina kuda kuzozvidzora, because ndakati ndirimo mudare ravo, sekuru ivavo vakabva vanditi Mwari akurasa nevadzimu vako vakurasa, zvinotoda kutoti unge uchitotsvaka chakowo chindofa chichazomira newe. Mukomana she ndakabva ndabvuma ndikati zveshuwa Mwari vandirasa, and kana vadzimu variko zveshuwa mandirasa, because how can you allow such a situation to happen to me? Ndakabva ndachizoudzwa kuti painge pachazodiwa ropa, ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga huku. Ndakabva ndanotenga huku yeblack iyo yandakazouraya, but handina kutoziva kutoti kutouraya kwandainge ndichitoita huku iyoyo ndainge ndava kutourayawo mwana wesister yangu. Akazofa mukomanashi. Mushure mekunge mwana uyu azofa, hana yangu yakangorova kuti d, ndokubva ndatoona vision. Ndakamuona mwana uyu azere neropa akamira kumberi kwangu, akabva anditi mainini. Akadana zita rangu more than 10 times achingoti mainini kane. Ndikati kochiko nai mwana wasisi vangu. Akabva anditi ndimi mandiuraya zvenyu, asi muchazozviona nekufamba kwenguva. Mukomana she ndokubva ndatongofunduka paya, ndikatoona kutoti ko inga one yainge itori vision yakatongoitika apa. Ndainge nditori busy ndichitoruka umwe mukadzi ainge auya kusaluni kwangu. Kubva ipapo ndo pandakazotanga kuwana macustomers akawanda. You won't believe it kuti phone call yakapinda ndichiudzwa kuti mwana ainge ashayika. Pachitosvika munhu achitoti ainge achida kuti ndige ndichimuruka ndichizoona mwana wasisi wangu achindiudza kuti ndini ndainge ndamuuraya. Ndisati ndatombokwanisa kana kureacta, pakabva pasvika vamwe vakadzi 5 vose vachiti vainge vachida kurukwa, not with anyone but hanzi vainge vachida kurukwa neni. Mukoma ndakazotohaya mahairdresser sezvo ndainge ndichida kuenda kurufu, uye zvekare ndikabva ndachizohaya mamwe mahairdresser for the following day, because ndakabva ndatonzwa ndichitoudzwa kuti kunyange mangwana kuchauya vamwe vanhu vanenge vachida kuya kuzorukwa. 3 days tiriko kurufu mukomanashe, ndainge ndichingonetswa nemukadzi uyauya uyo wandainge ndichishaya naye saluni achiti panapa pakaita kuzara vanhu, shamwari tipewo maclients. Asi ndainge ndakanzi mari yose iyoyo ndaifanira kuti ndinge ndizoenda nayo, ndobva ndazonoipa n'anga iyo yakandirombesa. Ndakaita saizvozvo mukoma, ndakaruka vanhu I think vanosvika kuma 17 if I remember, ndokubva ndachizotora mari yose iyoyo. Pamari iyoyo mukoma, mari yandakangobvisa kainge kangori kamariwo kerent nekubhukawo macheya, imwe yose ndakabva ndachizoendesa kwavari sekuru vaya, ndokubva vazoti zvako zvaita. Kusvika pari zvino zvimukomana she ndiri munhu ane mari, uye ndakaita mari kuburikidza nemahair salon, asi ndakazochekeresawo mwana wasisi vangu. Ndiyo confession yangu yandiinayo mukomana she. Kana mukaposta nyaya yangu ndisiviseiwo, ndichange ndichizoteverawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa
strange things indeed they do happen in this world. Yo.